Masora sei mhuri yeZimbabwe. Tasanganazve manheru anhasi kuti tirambe tichiyeuchidzana kuti revolution iri kuenda kumberi. Tinoda kutenda pane maorganizations wari kutitsigira vachiti aiwa meseji yenyu yekuti pasi nepolitical persecution yevana veZimbabwe tiri kufara nayo. Tawana tsamba yerutsigiro yabva kuorganization vautiadresa vachiti GCVSA, General Chiwenga Voluntary Supporters Association. So wazviintrodusa ivo vakati isisu tiri vatsigiri, hatisi vana General Chiwenga. Aiwa, tikati alright, muri kubva kupi nekuenda kupi? Vakati tine muono wekuti tiri kuti since 2 terms dzasvika, mukandidate yatingada kutsigira kuorganization yedu ndiGeneral Chiwenga. Tikati aiwa, muri vanhu vedemocracy imi, tafara nerutsigiro rwenyu. Vari kuti vatori organization yakura, then vari kuti hatisi kuregedza kukutsigirai pane zvese zvamuri kuita kuti Comrade Nyoka Yemabhunu wabve mupolitical persecution iri kuitika. Then vati ivo vane urombo kuti havana kukwanisa kuzova nesu paembassy, hatina kunga tapanana message yakakwana kwavari as an organization, but kazhinji murevolution tinosangana mukufamba. Kuvapo kwenyu nerutsigiro rwamasarudza, tinodaira kuti even ivo Comrade Nyoka Yemabhunu wamuri kuti muri kutsigira kuti ngawabudiswe muutsungwa, pavachanzwa izvi vachazvifarira. So zviri kutiratidza kuti revolution yewechidiki haisi kudzoka kumashure. Message yatiri kugoverana imessage iri kunzwika neruzhinji rweZimbabwe. Tiri kuonawo yes, pane malawyers anenge achitibata vachiti tingabatsira sei, muri safe here wemahuman rights. Rubatsiro rwatiri kuda nderwekuti Comrade Nyoka Wemabhunu wabude. Isisu tiri safe, takasununguka, hatina any problem yataita nezvigananda pari zvino, nekuti hapana chakashata chatiri kugoverana neruzhinji rweZimbabwe. Tiri kushare message yekuti siyai tsika yekushungurudza vana veZimbabwe nezvematongerwo enyika. Kana munhu asingadi kukutsigira haadi, kana achida kukutsigira anokutsigira, ndiyo democracy. Saka tiri kuti comrade wedu Nyoka Yemabhunu ngavabude, vaende kumhuri yavo, vaenderere mberi vachiparidza shoko rekuti Zimbabwe yakuda budiriro, yakuda vanhu vanogona basa, yakuda unity. So maorganizations ari kutitumira tsamba, tiri kufara nemi. Zvinotibatsira izvozvo kuti toziva kuti tine rutsvigiro rwakakwana. So tinoziva vanhu vari kuti Comrade Geza vachitaura palast presentation, vakauya vachibuditsa huori huri kuitwa kuvakuru vemauto. So tazotaura neavo vatinyorera tsamba wekuGeneral Chiwenga Voluntary Supporters, vari kuti for your own information, even masoja maprivate mumabharaki vari kuti message yamuri kutumira iyi chokwadi imeseji yatiri kutarisira ndiyo ichasunungurawo nesu.
so zvoreva kuti tiripo pamwe, hapana part yesystem isisichatsigiri kuti zimbabwe iende mumaoko akanaka, budiriro iende kumberi. Saka vari kutitsigira, nesuwo tatenda nerutsigiro rwamuri kutipa. Nyaya yatingori nayo ndiyoyo yatiri kutaura kune vese vari kutitsigirai kuti comrade nyoka yemabhunu ngavabude panze, then kana vabuda panze the rest tinozozviona. So tinonzwa yesu tine vamwe vanenge vachida kuti tikwanise kuvaincorporata mumaagendas avo. Aiwa, isisu tine agenda 1 yekuti hatisi kuda political persecution iri kuitika kuna comrade nyoka yemabhunu. Ngavabude panze. Kana vabuda panze, tichakuzivai nerutsigiro rwese rwamuri kutipa. Kana taona kuti isisu as individuals tingada kukutsigirai kana magoverana nesu, tingafara kuzokutsigirai sekutsigira kwamunenge matiita panguva apo zvinhu zvisina kumira zvakanaka kusaidi kwedu isisu. Asi nhamo yevamwe inonzi hairambirwe sadza, asi tiri kuona kuti kune mamwe maorganizations ari kumira nesu ari kuti hatizokusiyei. Ndizvozvo macomrades tinopa kutenda. Isi tiri kuti kana comrade nyoka wemabhunu vachiri mukati, the struggle will continue. Ndiyo meseji yedu yatiinayo iyoyo. Hatisi kuzonyarara kana kugara pasi kusvikira comrade nyoka yemabhunu wabuda. Avo zvikananda tinenge tichiona mamoves enyu tichigoverwa zvamuri kuronga nezvamunenge muchiita. It's fine. Inyaya yekuti tinenge tichida kuona kuti agenda yenyu ndeipi, then tosanganawo pakati, because hakuna munhu asiri kutambura muzimbabwe, of which ndiyo message iri kushayiwa nacomrade nyoka yemabhunu each and every day, kuti vana vezimbabwe vatambura. Zvishoma zvatiinazvo ngatiregedzei kuba. Production isiri kuitwa ngaiwandudzwe. Ndiyo message iri kushayiwa zuva nezuva. So tinoda kutenda mhuri yezimbabwe manheru anhasi tirare zvakanaka. Tinodavira kuti maadministrators vacharamba vachishare link yegroup ino kuti tirambe tichiona tichipanana maupdates. Kana pane zvinenge zvichiitika tokurumidza kuupdatai. Ivo comrade nyoka yemabhunu vane masystems of communication avanenge vainawo anoita kuti message isvike kwatiri. Saka pakaita any problem even kwavari, vanotizivisa in the shortest space period of time. Touya tokuzivisaiwo, toziva kuti tinoshanda kumaorganizations akasiyana siyana. Hatizivani rubatsiro rwamuri kutipa, asi tiri kuona kuti pese patinoya message tichida rubatsiro, tiri kuona tabatsirikana. Kuti tabatsirwa naani hatizivi, asi rubatsiro irworwo tiri kurutenda. Tive nemanheru akanaka mhuri yezimbabwe. Toramba tichisangana kana paine mamwe maupdates anenge achiuya tinenge tichipanana naye. Maadmin ngatisheyei malinks vanhu vakwanise kuva nainformation. Vamwe vanenge vachisecha vachiti channel yacho hatisi kuiona. Saka tinodavira kuti maadmin akaita basa rekusheya malinks echannel, zvinoita kuti message isvike kunzvimbo dzese. Sezvatakataura nhasi vatendi, vhangeri rinotaura kuti paridzirai marudzi ese. So tiri kuti vhangeri ratiri tichiparidza pano itai riende kumhuri yese yezimbabwe. Nhasi ndicomrade nyoka yemabhunu, mangwana hatizivi kuti ndiani, asi taakuda kuti zvisvike pakuguma. Izvo nyaya yekuti we continue being bullied by 3, 4, 5 people, isisu tiri mamillions. Taakuda kuti zvinhu izvozvo zvisvike pakuguma. So mhuri yezimbabwe ngatirambe tichinamata. Mweya mutsvene uri pakati pedu ndo unoita kuti tirambe takachengetedzeka zuva nezuva. Ndio unoita kuti message dzese dzisvike kwatiri nenguva. Ndio unoita kuti tive neungwaru hwekuisa masecurity systems pana comrade nyoka yemabhunu. Vangave vanoedza zuva nezuva, bosi toziva kuti maagendas avo haana kunaka, asi tiri kuda kuti tiwirirane kuti nekuda kwaMwari vatinovimba mavari, zvinhu zvedu zvichafamba zvakanaka. Tirare zvakanaka, Mwari vari mubatsiri wedu. Tinotenda mhuri yeZimbabwe.